Alright, Mhuri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita zvekare pano paHadzirare 263 pari pachake ndichikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel kusubscribe mahara utina on the notification bell kuitira pandinoramba ndichidzoka neamwe manews updates uchange uri wekutanga kumawana. Panapo uchange uchiwana manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Saka ndikuti please subscribe and turn on the notification bell. Vadikani muzuva ranhasi ndine video raProfeti Kudakwashe Jose. Prophet Kudakwashe Jose vomutsa munhu akafa kubva kuvafi kuuya kuvapenyu. So ndokumbira kuti zvita zvadofuka comment section video irani type kune vakariona skip this video. Tine ma videos akawanda mazhinji anenge asina kuonekwa ndevamwe vanenge vakaona ma updates atinenge tauya nawo. So zvandichaita da kusiya muchiona video raProfeti Kudakwashe Jose vachimutsa munhu kubva kuvafi kuuya kuvapenyu. Kune vamwe here vanozviita izvi kana kuti vanoita minana kana kuti maprofeti ane simba ane power azviratidze pachivhitivhiti kana uchikwanisa zvako uchida kudaro pachivhitivhiti. Ndati ndakuoffer for free ndibate panhamba dzangu dziri kubuda pascreen idzo dzakanzi Hatirare contact. Ndibate ipapo ndisvike ipapo ndikutore video for free uchiita munana wako iwewe waunogona wega dunga munhu. Ndati for free handisi kubhadharisa paopportunity iyi yandakupa. Saka ishandisai mukana wandakupai uyu. Kune maprofeti vanogona kuita minana, even n'anga dzinogona kuita minana pachena chena zvisina kubhadhariswa. Tokumurota zverofuka comment section after wapedza kuona video raProfeti Kudakwashe Jose. Zvanda kuita munguva inoida kukusiya muchiona video and Prophet Kudakwashe Jose vari kuenderera mberi vachiti say no to drugs. Hanzi ndati siyei madrugs. Much love. In the name of Jesus, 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 right. In Jesus' mighty name, in the name of Jesus, every spirit, I command you to leave him right now. In the name of Jesus, in the name of Jesus, in Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. In the name of Jesus. Every spirit, right now, in Jesus' mighty name. In the name of Jesus, every spirit, wherever you are right now, in the name of Jesus, wherever you are, speak fire right now, speak fire right now, speak fire right now, speak fire right now, speak fire right now. What does that say? Joseph. Let's say with Joseph. That's what it's there normal. Tell Joseph. Tell Joseph. Mukane Sarah Jess. Mukane Sarah Jess. Zokane Sarah Jess. Zokane Sarah Jess. Say Joseph. Zoka. Joseph. Zoka. Say Joseph. Zoka. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Joseph, right now, be free. In the name of Jesus. In Jesus' mighty name. It's any ceremony in the Sekuratino. The name of Jesus. The name of Jesus. The name of Jesus. In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Esther, stretch your hands again. Stretch your mouth.
Tell Sarah Jess. You spirit, leave him right now. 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 In the name of Jesus. Leave him right now. Say leave him right now. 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 In the name of Jesus. Leave him right now. Right. Seguratino. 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 Seguro. You're free, Mr. Rajes. I will bring a barricade hoje, Mr. Rajes. The barricade hoje, Paulo Gabarricade, Mr. Rajes. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. Jesus' mighty name. In the name of Jesus. You're free. In the name of Jesus. In Jesus' mighty name. In the name of Jesus. No guys. No guys. Let's do this. Oh, God, I want you to learn about it. Good. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. In the name of Jesus. In Jesus' mighty name. Right. You are free in the name of Jesus. Seguro. Hello, Seguro. You are free. Mr. Such game. What does you and did let us stretch our hands to him. Stretch hands to him. In the name of Jesus. Berikut gaji. Ah? Mau gaji? Ah? Oke, saya bawa bicara. Oke, saya bawa bicara. Sorry, pastor, pastor. So, apa bahasa ucapkan saya Andi. Yes. Guru, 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 guru. That's very true. Pana rukuziva. Pedo individu ngutanya ekuframe rapana. Were you not there? Ah? Bati baba. Pauchi. That's very true. Ko arangara zvakare. Yes. Baba manje makasiya vachiri nani. Gogo vakazoita sei? Taurwa. Vakazoita sei? Baba makasiya achitori nani, vangotori nani paya. Vaitopfakanyika. It was better. Vakazosvika extend kuti vanga vachiti zi vati flat. I'm telling you. Flat. Ngoti munhu ngokutaiso. Kuvhura kuramba rakavhurwa. Kurivhara. Ndikunyeba ngo. Kurivhara nokuita sei? Yes.
Ndazokupfuka panapa. Ndo vai asha overseer. Wanga kudai so overseer. Wanga kudai overseer. Very true. Everyone was believing with her. I'm sure if you have the video, Please. It's a simple verse of shower. I want to be sure even in you. I want to be. Malani Baba. Jimmy, that's what? Mashamisi koti ji? Ndagumba. Masaka mbozoti mamuri pana. Ndagumba tabasa ibuchechi. Makabuza mabasa ibuchechi. Mashamisi kama magumba. Ndinasa hapana hatidzo. Nona mfundisi nditi maraita. Tutenda mwana. Zvinofadza kani? Zvinofadza. Kamari yamatosvika makutoona vamwe vari kokoma kutofaina mazeoroko masana modzanitenda uko dai nhamo yakatopera dai vamwe ichida vamwe mamando vasara vamgonyara dzonzishinga murora zvinowanika aiita bati akusuguma kwaupenyu machiva vakatoya kubva musha ndakatofonerwa ndinogara tarisei mama kanzi yai mwana wenyu kuno zvisikutonzwisisika wabva ndatotsvaga mari mangwana acho ndobva ndatoa ukaona vanhu vakufondera munhu ari kumusha amai mashoko amai azotaurwa chacho ndekunzi kudini ndekunzi zvina kumbomira zvakanaka motoona kutoti masvika kuno chokwadi ndakava ndangotsvagawo mari ndobva ndatouya asi mama kutongonyara kwazoti zvinenge ndakatenda ndaita good but this is ngatombi rejesu kuchidza kusinomira zvakanaka. I'm telling you, pamakazoenda paya babaka vakazoita flat ndokutovharwa nejira kumeso. Am I lying? Tunyepere neyena pastor. Tunyepere nei mama. Kumeso kutovharwa nezuti pauke vakatakurwa muofisi uchiona vakati mukuya munhu nemunhu they were carrying like this. Munhu akavharwa kumeso, you know, vari kupinda nemuofisi vari palaini. Vacho vari kupinda nekana kusadidira unazopinda nemunhu tisinoenda naye kumaprofiti. Munhu avharwa kumeso. Ndikutarisa kudai so, is there a sign of breathing? No, I'm not seeing any sign. So pandakamunamatira manje anga varipo vakangofunga kuti aprofita vada kungovharavhara kuti munhu aite sei achiva nemabhiro panapa tinacho vari munhu aita sei nevakuru masapu ataareruma yako. That's very true, because everyone who was there was believing that. Oh, we can give glory to Jesus. Go, you will live to see the goodness of the Lord. Takamsay Tuesday last week, 1-on-1 kwa prophet kuda kwa She Joseph na baba wakanamatirwa wakaitwa deliverance wakabva watanga kuita deliverance yao haina kupera wakaramba wachideliver pesira vanyarara kuita flat tikapinda nao muofisi ku1-on-1 baba wakaramba wari flat vanhu vakanga vari muofisi wakafunga kuti baba wafa but prophet wakati it is done mama endai nababa kumba it is done wari right but nine kutenda ndakangoti uyu haafi uyu waMwari haafi tinoenda naye kumba akadai tikaenda kumba ndasvika kumba munhu akamuka kudzoka pa life upenyu hwake hwakadzoka